Ini ndiri musikana ane makore 26 ekuzvarwa. Ndakapindawo musatanism. Ini ndakatanga kuchiva mari kubva kufriend yangu, saka ndokubva ndamukumbira akabva ati hazvinetsi, ndinogona kunokupindisa mune rimwe gurupu rekuti mari yako unoiwana nyore. Ndakafunga kuti kuda nderimwe gurupu kana mikando or something. Akabva ati tiende ikoko mausiku, ndokubva ndabvuma. Asi akangoti ndekamwe kabasa kangori small kanokuitisa mari, and at that time ndakabva ndafunga kuti maybe anotengesa muviri. Ndikati ndichanoona ipapo. Chakandishamisa takanopinda mune kamwe kachechi like, but paiva nema-black and red clothes. Patakasvika akanditsanangurira zviripo, but ndakabva ndaramba. Akandinyengerera ndikapedzisira ndabvuma hangu. Ndakapinda musatanism umu. Saka tinochinja kuita nyoka tobva tapinda mudzimba dzevanhu tichitsvaga vana vacheche touraya, vobva vaita masacrifice kumukuru wedu. Saka kubva ndiri grade 7 kusvika izvezvi ndaiita zvesatanism, asi izvezvi vanoda kuti ndiuraye mwana wekumba kwedu. Ini handichadi zvekuita zvinhu izvi. Please ndibatsirewo hama dzangu nemazano kuti ndoitawo sei kuti ndibude mumadhaka andakapindai.